pamusoro imamo pamusoro yadai ndauya nenyaya iri paitem 9 nepaitem 8. Item 8 inyaya yakamhangarwa nawadi 3 emamonita inoitwa wakunaka. Item 9 and 8. 9 and 8 iri nawo yekukanywa kwezvidhina zviri kunze kwemutemo. Emamonita vari kumhangarira Alfred Denyewe, vachimhangarira zvakare Elisha Kaseke, vachibatwa nemhosva imwe cheteyo yekukanya zvidhina zvisina mvumo zviri kunze kwemutemo. Ndiyo nhau yandauya nayo ndarema. Ndichakumbirawo emamonita zita Livingstone kunaka. Ndikuudze ruoko rwenyu rwerudyi mutedzera zvandakutaura mashure. Ini Livingstone kunaka. Ini Livingstone kunaka. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chiise ruoko pasi. Ndouya kune vamhangarirwa vanoti Elisha Kaseke na Alfred. Saka pandisaiti Elisha Kaseke, Alfred Denyewe zita sunze maoko enyerudyi mutedzera zvandakutaura. Ini Elisha Kaseke. Ini Elisha Kaseke. Alfred zvitauro zita rangu. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave kubatsirwa. Chiise maoko pasi. Takumbirawo vaLivingstone kunaka kuti mudzidziswa dare masungiro mhosva yamuri kupomera Alfred na Elisha. Pamusoro idare. Ini nyaya yaAlfred Denyewe ndakamuwana achikanya zvidhina asina gwaro rinotendera kuti anga achikanya zvidhina izvozvo zviri pamutemo, uyezve paaikanyira hapakodzeri hapatenderwi ari kuchera gomo nekutema miti zvinova zvinozokonzera makoronga asingavhariki. Saka Alfred ndasvikapo ndakataura naye ndikamusvikazenzana kwaSabhuku ndikanomupa tiketi kuti abhadhare rekukanya zvidhina zvisiri pamutemo $100 musi wa30 April. Alfred haana kukwanisa kubhadhara. Mumashure memazuva 3 ndakadzokera zvakare ndavamisa kuti havafanenge vachiita basa iro vachienderera mberi. Ndakanowana vachienderera mberi vachikanya zvakare. Ndikazopfuura nepo musi wa22 tichienda kuvaguche nevakuru vanandinavo tikaona zvakare vakuronga hovhoni iyoyo zvokuti vari kuramba kumiswa zvavari kuita zvisiri pamutemo. Pamusoro edare vaElisha chakasvikapo ndizonyatsonana ndina mupurisa waHeadman Pembedzai Daimano tikanosvika vachikanya zvidhina zvisiri pamutemo pamba pavo. Takanosvika paine mhuri yavo ivo vachikanywa zvikanzi ndezvavo ivo takavamisa pakati ivo havakwanisa kunge vachimiswa nekuti zvavari kuita izvozvo ndezvekuti vatsvage mari vaone kurarama. Pavaikanyira pachona panzvimbo isina kana mamita hapasvike kana 5 meters kubva parukova. Tobva tavamisa takaona kuti mumusha imomo munenge mane mheremhere mavo ndada kurwisa. Saka ndakabva ndavabvunza kuno kudare kuti vange vachimiswa nedare. Ipapo vakanga vatokanya imwe hovhoni yakanga yatotengeswa yanga yatosara zvishomanana. Izvi zvanga zvava zvechitwu izvi vane imwe vangatotengesa. Alfred Denyewe ndofunga kukunzwa nhau yamupomerwa noti chiine tsanangurira idare. Ini vakasvika kuna taura kuti haubvumiri kukanya kunhu usina tsamba unasapo. Yadaiwa ndoziva mutemo ndanga singauzivi. Yakataura mutemo ndanga singauzivi kuti ndinozviripa. Zvikanzi unofanira kuita saizvo. Unofanira kunotora tsamba kwaSAPO. Alright, vakazouya ke mangwana papera 2 days. Then
ndisa denda notora tsamba kwaSAPO. Ndibva vauya ndibva mamiremera daiwa matemai tasina kunge taenda kwaSAPO notsvagwa ngavasipo nefu. Saka zvadii kuti tiende kwaSAPO. Ndibva taenda kwaSAPO ikweyo havana takasvika kutaura vamosvika nekunyora ticket. SAPO haana chaakakwanisa kuti ataure ipapo. Ndibva ndazonzi naSAPO imimi torai tsamba inokubvumirai ukaenda zviipinda. Ndibva ndatora tsamba kwaSAPO. Ndibva ndapiwa zuva permission chikanye zvitinda kana vauya munovapa tsamba. Pavakazouya ini ndaenda kunhamo kushamba. Vakasvika vazowana mwana wangu navamwe vanhu vari kubasa rabasa. Ndibva vasotaudza nhanzi votavataudza nodise onhanga handisipo. Saka nemwe nzira mukupupura kuti chokwadi zvitunha mukukanya muchitengesa. Ini zvangu hazvikumbotengesa ndezvekuvaka izvo zvitoripo paground izvo. Handisanda tombozvipisa zvitoripo paground handina zvimwe zvekuti ndinotengesa ndezvekuvaka. Ndanzwa pachitsanangurwa kuti kune imwe ovhoneki yatotengeswa yakasara zvishoma. Handisivi Alfred. Muchapupu wacho kuti mukukanya zvitinha zvenyu zvekuvaka kuine pamunoda kuvaka pacho. Saka nemwe nzira mokuti kudare imwe musati mavaka muna musha here munoda kuvaka chii? ndinoda kuextend imba. Ndine 2 rooms. Saka ndoda kuti ndikwanise kuvaka. Ndine 2 rooms. Besides I extend. Zvitinha zvamukukanya zvako zvine uwandu wakadi. Ndine 12,000. Yekuvaka marooms mangai? Ndava 3 rooms. Extended dining room, spare. Panzvimbo yamukukanyira zvitinha pakaongororwa here mukanzi panoita nevane vanotarisirwa vachiita izvozvo? Sekusaziva mambo wangu ndanga ndisingazivi kuti ndinozvipipa asi mambo sabhuku vandakaudzwa vakati ita hako. Saka ini handikuziva kuti panondouya vamwe vaneseita sei vanoda kuongorora. Sekusaziva zvinhu zviri kuchinja. Nemwe nzira mokuti hamuzive kuti musha pana panosarudzwa village committee hamuna ema here pavillage pavillage vana vemusha varipo. Ndotsabhuku ndatomutaurira akauya akaona akati aiwaita basa. Vakakupa chinyoro chokuti pamunoda kukanyira zvese zvakanaka. Tsamba ndiyo yandaunze. Toya kuna Elisha. Haasi kupindura mubvunzo wabvunzwa ngapindure mubvunzo wabvunzwa. Pindurai mubvunzo wandabvunzwa ndiri kuti imimi pamaikanya zvitinha handiti imimi munonyatsoziva kuti musha menyu mune mumiriri weema handiti munomuziva? Munotomuziva aripo? Ndo zvatiri kuti makaendera munokonsulta kuti ndakumbira permission kwaSAPO netsamba yenyama bva kwaSAPO munoti ndapiwa mvumo yekuti ndikanye zvitinha zvokuvaka imba yangu asi ndachifunga kucherera apa vakakuongororera nzvimbo yacho vakati inoita. Aipapo mambo handirambi ndinoti handina kukwanisa kuenda ndakungozi zvandaenda kwaSAPO pamwe SAPO zvavandiriita basa ita basa. Saka nemwe nzira makazvidza weema mukati hana basa? Handina kusvika pakudaro mambo. Kana makasvika pakukanya zvitinha? Kusaziva mambo ndakati zvandaenda pana SAPO pamwe ndipo zvatopere muri yanga ndiita basa. Pamusoro edare inini ndingada kuwedzera zvidhina izvi hasi zvokuvakisa pamba. Zvidhina izvi ndezvebhizinesi. Ndichisvika pakutanga akati zvinhu zvakaoma tikuchabva kurarama. Izvo kutoti ndakadonzwira mumwe wake tsitsi yekuzoti ndimumhangarire ndabva ndaona ari muno uye anonzi Tafadzwa. Mutongo wakuno kweto. Anonzi Tafadzwa. Chikonzero chekuisa mazenyu. Anonzi Tafadzwa. Saka Tafadzwa iye ndiye akati zingada kuti anonditema nemafoshora achiti ukaya zvakare panapa ndichakuuraya. Akabva azoti ndichafonera vatungu mukuru mukoma wangu ari kumusoro. Asi zvidhina izvi vaitoti vari kuita vanga icontract yavaitita vari vaviri kuti vatengese zvidhina asi zvokuvakisa. Tafadzwa ndadare ndazomuregerera akatozonitsvaga kuti akati matema endokumbira ruregerero. Ndakazofonera mukoma wangu akanditi ibasa ravo siya vaite basa ravo. Unosungwa ende ukasungwa hatina zvatinokwanisa kuita. Zvidhina izvi ndezvekutengesa ari kuramba zvake.
touya zvekare mama madiro imomo ndiye monita wandatanga kusenza naye iyeyu Alfred Binere iyeyu ndiye aitongudza kuti kuri kutemwa ndiye akanga ari monita 2022 2023 2024 saka hakuna murawo waasingazive Alfred Binere zvakutaura zvese zvari kunyipa pamberi pedare. Nechokupikisa pane zvatsanangura mambo wangu ngotaura chokwadi pamberi pedare kwakanaka asi zvokutengesa zvidina ndezvangu inini tafadzwa ndakatomutsvaga kuti andibatsirewo basa zvidina ndezvangu inini dai zvazvo zvokutengesa dai ndakatozviendesa ndakatozvipisa ndakatotengesa zvidina ndezvangu inini. asi mawanzwa kutsanangura kwaita kunzi mimi makatomboshanda muri demamonita mirawo yese munoziva zvinotarisirwa kunge zvichiitwa neugaro mumusha nekushandisa maresources atinawo zvatsanangurwa handipikise zvangu mambo ipapo asi mukuramba kuti mutengo mamusingauzivi. handisi kuramba ipapo mambo asi ndiri kuti inini kuchinja kwezvinhu zviri kuenda nguva nenguva kusaziva kuti ndanga tisingazivi kuti zvidhina kukanya kwataita ingokanya nguva yapera tisingazivi kuti kana zvaakuda kukanywa zvinototanga zvaenda namonita kusaziva. Tiudzawo kuti chii chachinja iyoyo zvichida isusu pane patisiri kuona tiudzawo kuti mutemo wachinja ndeupi. Kukanya kwataita mambo wangu taingokanya tisina kuenda kuna monita. Asi mutemo weEMA maringe nenzizi maringe nepanokanyirwa zvidhina maringe nekutemwa kwemiti unoti kudii? Handipikise mambo. Unoti kudii ndomubvunzo. Unoti hamufaniri kutema huni, hamufaniri kuvhara rukova. Saka zvidhina zvako pauri kuzvikanyira apa kure zvakadini rukova? Kure mambo wangu kure ndotoni kandoita pa 250 meters kuti ndisvike kwazvinokanyira. Ndizvo here nekuna hongu uyu ndiye wekuchera gomo wehovhoni iye tichienda kumadira nhenga irapa wandai kutaura kuti arikuramba kumira uyo ndiye ugaya tsamba yacho deti racho rinogona kunge rakatosiyana nemusi wandakamupa tiketi uyezve sabhuku vakanditita basa rako ndovakatoti tienda pakuita basa rako sezvariri. Saka pauchakanya zvidhina zvako izvi zvimwe zvacho uchazowana kupidza. Ndenda kunotsvaga marasa mambo nekuti mutengo unokusinga. Mubvunzo wati kupi? Madima. Mubvunzo wati kupi? Totenga kwazvino paanotenga kupi mambo wati kupi kuHarare. unotenga Ndenda kunotsvaga kuti anotengwa pati semunhu asi kuzivawo. tingaswera kwamadiro kozvina kuna sabhuku handiti semakanyosana kumana Vakati uyai ndobva ndazoenda kuti kwaashumba vakati aiwa itai endai munoita basa. kwamadiro kwataura mambo hakuna sabhuku kozvinezvo kuna sabhuku aidi kumuprosesi yekugadzwa kurotsamba inacho inoshandai Kuzorera tsamba yake. Iyo tiketi wakaripiwa rini? inoshanda haina zvaizvi handiti Handichaziva mambo. Hauchaziva kuti wakapiwa tiketi rini? Ndida handichaziva mambo. Mudzi kuti wakamupa tiketi rini? ndakamupa musi wa30 Iye haana kopi yake? vanaro Iwo usakatoda hauchaziva kuti tiketi raunaro wakaripiwa rini? Handakungenda zvitaza kuti anipari. Saka pawapiwa samundi rekunzi uye kudare kufunga kwako ngocho yekudare uzoiti? Ndacho kudare samuni ndakapiwa. But renyaya wakapirwa tiketi ka? Pfungwa dzako dzadii kukuudza iwo kuti tiketi randisina kubhadhara iri ndoraita kuti ndidedzwe kudare. Ndapareswa. Saka uri kuita uchiziva zvo. Aiwa. Saka chikuita kuti uregere kubhadhara tiketi richi? Handina mari yekubhadhara mambo. Handina mari $100. ende kuti kuita nokusaziva ka kunokuutawo right tinozvigwamata takuadmiting izvo takaverenga nemabhailo takazviverenga kongo yakaita se ndiitorangarira maivepo patatombozvitaura tataura nezvemhwa tataura nezvezvidhina zvokuvakisa tataura nezvidhina zvokutengesa so kuti handizivi kunotaura kuti isu tofanira kunga tipona timbozvitaurawo kune mamwe matare hatisi kutaura
Murambosaka nezvikoro chizvitaura zvezvidhina zvekuvaka zvekutengesa zvemvura zvekadzi titozverenga mabhailo achona eivhiye taura kuti hazvina here kutaurika zvinhu izvauzizive here iwe wataura nyaya yekuchinja kwemutemo kaiwo no chikonzero chako wati mutemo iri kuchinja zuva nezuva handiti vakati mutemo wacho wachinja ndeupi mutemo wachinja ndeupi apa tidairezve wati mutemo iri kuchinja zuva nezuva dati usaka dati mutemo wachinja ndeupi wandikuti wakachinja zuva nezuva ndokuti tanga tisingazivi kuti unoenda kuna ema monita ichokwadi here kuti wakabheta ema monita muvhireji ichokwadi waiita basa rei yekutarisa miti taura basa rese rawaiita inoenda miti kutemwa kwemiti ndokwandaita samakwa miti chete chete ndo zvandanga ndakaisa ema monita anongoita basa rekutarisa miti kwete vachitaura newe nyarara handakupa nguva yekutaura emamonita anofanira kutarisa chese chine chekuita neenvironment vanhu vaka vachivaka panzvimbo dzisina kukodzera pange vatise nemakoronga mungave mawetlands kukanywa kwezvidhina kutorwa kwejecha zvisiri pamutemo ibasa raemamonita rese nevanorasa marara nevanopisa moto ndo madzitsira natanga takatomiita zvekuti zvese zvaanozviziva aitondipa maripots ane zvekuita ezvese izvo saka nhasi ndiri kunzwa kuti aiza zveduti chete iwewe dambudziko rako nderekuti uda kutitambisira nguva uchiedza kuramba zvinhu zvaunonyatsoziva iwewe ende ndiwo unototarisirwa nemutemo kuti unyatsoteera mutemo uzviite nemazvo kudzidzisa vamwe kuti tichengetedze nharaunda yedu ngatiite zvinhu nenzira yakadai chiri kutaurika panapa chekutanga kuchengetedza ivhu mukukanywa kwezvidhina ndo muri kuuya kuyeredzwa kwevhu nzizi dzichienda unovhara munaro rwizi nyauro rwamaiziva imimi kuti rwaive rwizi rukuru asi yasinhasi unoraa jecha racho riri kubvepi riri kubva mumida menyu kuri kukorokozwa kwamuri kukanya zvidhina ndokuri kubva ivhu raenda unovhara rwizi masango ese ayanga akapfirira ine miti mihombe chaizvo nhasi unoraa gwenga hakusisina kana miti mvura chaiyo kunaya munoziziva imi kuti mvura inobva kumiti ikoko ndokunobva mvura inozonaya miti yacho mapedza kuitema kuti mungosiyawo nguva yekuti masango ambofema miti ikure hamusi kukwanisa kuzviita ndo chikonzero tasvika pakuti zvinhu zvakadai ngatizvikontrolei zvinoitirwa nekuti chipatapata chamuri kuitaka muri kutsvaga mari nekuparadza nharaunda imi wofunga kuti ndaita mari but mari yacho yaitwa hapana ari kurima gadheni hapasisina rwizi rwavharwa svondo rapera paseri ndakauyawo kwashumbawo mombe chaedza dzisina mvura yekunwa ndikunyepa here kwete ndikubvunza iva ndikunyepa here chikonzero nei chaita kuti mombe dzichaya mvura yekunwa mvura iri kuyerera muna nyaure nhasi yakamira sei mombe chaiyo haikwanisi kunwa kwakuzoti munhu ko magadheni ese anga ari muna nyaura achirimo here magadheni aya saka munhu mumwe chete zvaari kuita zviri kuparadza upenyu hwemusha wese shumba wadhi yese vari kuparadzirwa mararamiro avaiita emagadheni nekuda kwokuti mumwe arida kukorokoza mumwe arida kukanya zvidhina mumwe arida kungonakidzwa nongonotema huna achitengesa ndosaka tati ngatiise mutemo wokuzvichengetedza kuti vamwe vese vararame zvakanaka tiragere kuita umbimbi ndoga wokuti ndakanya zvidhina ndiende kunotengesa ndiite mari waita mari yacho but chii chaitika kunharaunda tagara taparadza masango mvura haitanaya mumatsime hamusisina mvura kana zvanetsa mhosva yodzoka kuna mambo kana rwizi rwakuyerera mvura ine madhaka kudaro mombe dzodyei mombe hapana chekunwa mbudzi hapana chekunwa hwaya hapana chekunwa vanhu vacho kudiridzisa hapasisina saka tosiya zvakadaro kusvika riini ndida here ndikutaura newe tosiya zvakadai kusvika riini kuuya kwakaita emamonita musamenya akatadza here
ane chaari kutakura kubva pamusha pako achienda nacho kumba kwake iro. Nharaunda yaari kukurudzira kuti ichengetedzwe inharaunda inoshandirani. Ivo wakaita ema monitor kuchengetedza nharaunda inoraramiwa nevanhu nemhuka kuti tese tigone kudyidzana panharaunda iyoyo. Handiti ndo zvimwe chete zvaari kuita, kuchengetedza nharaunda kuti tigone kurarama mairi. Asi ndobva wapiwa tiketi rekunzi waita musikanzwa iyoyo, mutemo unoziva, uri kunyatsotyora mutemo uchiziva. Ndobva mati imimi tine mukoma wedu ari kumusoro. Akafonera mukoma wake wekumusoro ndiani? Ndati akafonera mukoma wake wekumusoro ndiani? Ivo ndovangatotaura kunaka. Ndikubvunza iwewe. Ini musi wacho kunzi ndakafona ndandisikuona ndaenda kushambo. Ndati akafonera mukoma wake wekumusoro ndiani? Anditafadza. Naiwe tafadza. Mukoma wake wekumusoro ndeupi kodi? Pamusoro wedare mambo Shamora. Musiye asimuke, simuka. Chakaitika ndechekuti vakuna kavakauya ndokubva vasvika ndokubva vati vakomana mutemo wekukanya zvidhina mujinga megomo nezviuru zvine makuva hazvitenderwi. Kana mada kukanya zvakanaka munotanga mafamba moenda kuna monita, moenda kuna sabu, moenda tikataiwo iko zvino masvikiro amaita akanaka rwanga rwarwepiri iwo kati masvikiro amakaita pekutanga ndo vakaita kuti titadze kuita sei, titadze kunzwisisana zvishoma. Kutadze kunzwisisana kwatakaita isusu takazobvunzawo vamwe vakuru vatakaberekwa navo vanoshandira kumaofisi atina foto ndobva titaiwo handiwe nekodzero yake kuita basa ripi, tichibvunza kuti zvakamira sei. Zvikanzi handiwe nekodzero kuita basa ripi iwo nekuti pamunenge muchiita basa kune zvinenge zvichiparara. Saka kanga auya teererani. Saka pavakazodzoka rwepiri vachitsanangura ndokubva tavatsanangura tikati aiwa ichokwadi ichocho zvikuti pakakanganisika papi ipapo. Tapedza kudaro takazoti garei vakunaka vakauya zvekare mune vamwe vari kukanya zvokudini zvokundishamisa kuti zvaita zvakanaka kuti wakaita tsvagurudzo ndobva wawana chokwadi. Handiti saka munomira kutaura newe ndati wakaita tsvagurudzo ndobva wawana chokwadi. ndizvo Saka zvorova kuti ema monitor zvaaita aitadza iro. aiwa vaitadza Havaitadza, aingoitawo basa rake. vaiita basa ravo. Saka tiudza denhero kuti zvaunoona ema monitor kuuya kwaakaita akakupa tiketi haana chaakatadza, aingoitawo basa rake. Ende basa raaiita aichengetedza nharaunda yedu, angasingachengetedze nharaunda yake iye, aichengetedza yedu mudzo. Aiwa ichokwadi ndofunga kuti zviri kutaura mambo muri kuzvinzwa kuti vaichengetedza nharaunda yedu. Ugoitawo pamusoro mambo Shamora isusu tine chichemo chatinacho Aiwa chichemo chako unozouya nacho. Panapa tikutonga nezvenyaya iyi yakasungwa denhere ndoyatiri kutonga. hongu takapiwa Iyi ndoyatiri kutonga, totonga nyaya imwe chete yakamhangarirwa denhere ndoyatiri kutonga. Kana une chichemo chako unozodzoka. Mambo vanenge varipo. mune vazhinji vari kutokanya kana zvinhu zvine makuva varimo izvo. Zvaita zvakanaka kuti taita munhu ane pfungwa dzinoshanda sedzako, ari kuziva kuti nharaunda yakakoshera tese. Handiti? Saka iwewe chiva mupurisa wemusha anoenda kunomisa chakaipa chinoparadza nharaunda yedu, nekuti kuparara kwenharaunda kutambura kwedu tese. Mazvinzwa? Musha uri kuparara, nharaunda iri kuparara takaitarisa. Hatina kumwe kwatichaona nharaunda imwe yatichatenga tichiuya tichisapa. Iyoyo iri kutoparara ndoyedu iyoyo. Mumwe nemumwe ngaamire kuchengetedza nharaunda mumusha. Magadheni ari padyo nerwizi ngaasuduruke abve mudhuze merwizi. Miti ngaichengetedzwe iregere kungotemwa zvisina basa. Vanhu muri kusiya vanhu vachitema huni vachienda kunotengesa. Vachitema huni vachienda kunotengesa. Zvidhina zvacho zviri kukanywa zvinotengeswa. Hatina here dzimwe nzira dzatinogona kurarama nadzo dzisiri dzekukanya zvidhina zvekutengesa. Chinhu chekutanga mambo havasi kuramba kuti mutsvage zvinokuraramisai, asi kurarama nenzira dzinoparadza nharaunda kunotipa matambudziko mangwana. Saka iwewe nevamwe vako chisimukai zvine simba, murwire musha wenyu. Chinhu chekutanga, chinhu chinonzi ivhu chichengetedzwe. Handitika iyo nharaunda yacho ichengetedzwe, miti, makomo, ivhu
zviuru izvozvo ngazvichengetedzwe, mvura chaiyo ngaichengetedzwe. Tarirai kuti mvura rwakuyerera muna Nyaure, rwizi rwaitotyisa kana kuyambuka. Nhasi uno kana kamwana kane 2 years kakuyambuka, imi motofara muumbera. Emamonito okupa tiketi makuti ndokubatira foshoro ndokuuraya. Ipapo mambo pakakanganisika nekuti ichokwadi munhu akanga auya asvika nenzira isiriyo mukati meguta raunenge uchiitira basa, atiri vanhu vomambo tinobatikana zvokuti Chinhu chakaitika ndechekuti haana kuuya nenzira isiriyo, asi akauya nenhau yawanga usati waziva nezvayo. ndochokwadi Handiti? Saka dai paakauya wakati matemai maita zvakanaka mauye, regai tigare pasi mbotidzidzisaiwo. Handiti? Dai wakagara pasi kuti mbotidzidzisaiwoka, wakadzidziswa, dai usina kana dai pawakazofonera kune mukoma wakoka wakazongozadzikisirwa zvawanga wadzidziswa. ipapo akakanganisika mambo taingotiwo munhu kana uri padunhu pako pakasvikawo zirizvo unorwaka. Saka takasikaziva kuti aiwa ndinotoonera vachidziva ari kumusoro vanenge vachikondorora nzvimbo ipi. Ari kumusoro chete ndimwari chete. Iwe wako waunenge uchiti ari kumusoro wekoti, usambote uchimunyepera uchiti ari kumusoro anogadzirisa zviri pano pasi. Zviri pano pasi kumusoro kuna Mwari chete, pasi panesu masabhuku nemadzimambo tichitotonga pano pasi. Saka simba ramunotsvaga uko nekuko harishande. Kuno kunoshanda mambo nemamonitors atakaisa nemasabhuku nemadzishe newe. Iwewe wacho utori mupurisa wamambo kuchengetedza nharaunda yemumusha wamadiyo. Handiti? Ukasiya vanhu vachiita musikanzwa wamusha menyu, iwe futi une mhosva. Ndokona kusauya kuzokusunga, but mangwana mhosva yacho uchaiona kuti rimwe zuva magara panhamo makushayiwa huni chaidzo dzekuti murare muchidziya, nekuti mumwe akapedza kudzitengesa. Kwadzakatengeswa kwacho huni dzichingonotengeswa ari kusunga bhaba achinopinda mubhawa, mari yechekunwiwa ikunwiwa doro. Zvidhina zvacho zvichitengeswa munoita makore 10 muchitengesa zvidhina, but chabuda hapana. Chitengesa kazvidhina gore rimwe chete, gore rinouya bvaza kuti ndatenga zvidhina, ndatenga gejo, ndatenga chakati, gore rinouya ndakuita zvekurima zvinondipa mari inoenda yeupenyu, kwete zvokukanya zvidhina zvinoparadza nharaunda. Udzawo yakumubvunze kuti anobhadhara tiketi rake rini. Mudzi wangu wati rini, wakapiwa tiketi musi wa 30 April, May akapera, June akapera, handiti akutopera June. Tiketi rino rine 7 days kuti uri bhadhara, ende mutemo hakusi kuda kwake. Anokukumbira kuti izvozvi vane chikoro havanotobhadharira nekuda kuomerwa. Titaurire zvine musoro kuti ubhadhara tiketi rino rini. August. August kuri. Ndopandinotokwanisa mambo ndatombomhanya-mhanya pari zvinezvi ndakatoomerwa mambo. Pamusoro iyi chikumbiro ichokwadi tikutosvika dzimwe nguva dzekutorora nenzara vana vachikamura usina mafuta. Saka tinenge tichikumbira mukana nekungwara kwakaita ikoko urara vana vachidya vasina mafuta makore ano mafuta anoita $3. Unomadaurerewe? Nditori mupostori. Uri mupostori? Amapostori ndo basa renyu kandi ndakauya pamutanhaurwa wako hamusi kubhadhara mari dzevana vechikoro imi. Mambo wangu takatokupuwa masamoni kwashuga kuchikoro imoko tutouya futi tiri kuparadza vana musoro ndikurega kuvabhadharira mari yechikoro. Ndura iwe ndikukupa kusvika kupera kwaJuly $100 inofanira yabhadhara. Yatipana nedheti. Ndipe dheti rekupera kwaJuly pakarenda rugotsi kwako. So 31 July $100 inofanira yabhadhara. Ini ndiri kunzi ndine mhosva. Uri kunzi? Ndiri kunzi ndine mhosva, ndasungwa nemhosva yekunzi ndakakanya zvidhina zviri kunze kwemutemo kudhuze kwerwizi. Zvino inini ndakakanya zvidhina kungu, asi ndakatanga ndatsvaga tsamba ndoda kuvaka pamusha pangu. Paurikanya zvidhina kure zvakadii nerwizi? Inini pandinogara inini nekarwizi ndofunga kuti paurikanya zvidhina kure zvakadii nerwizi? kadistance kani bvunzo wati zvakadii? mita mangani?
25 to 30. Tsamba yangu ndi mtemo wemoneti mameters mangana from release asi 50 I think it's 30. ndizvere mamoneti mutemo kubva pahighest flood level panogumira panototasara panobvira kuperera kuyerera i30 meters takuzetera kuseri asiwo pavari kukanyira tikaenda pavari kukanyira chacha pana 5 meters pahighest flood level ndakatosvika ndine mupurisa waheadman ende musiwo ndatoshandisa ari kuzetarapi zvakare nokuti musha ende imwe hovhoni yacho netopadhuze pomuchienda pamahukombe chapo yanga yakatengeswa yacho iyoyo uyezve tsamba iyi yakanga isipo tsamba dzemanyorwa adzo ndizvikwazi akazoitika ndakatozoenda kwasaduni kwaheadman shumba ndikanoti kwasaduni mama akudhinda matsamba mashure monge tasunga vanhu panoshandika sei uyezve mamonita munhu achina ari kunyora tsamba ikoko achiti auye nayo asvika nayo kuna monita akaongorora here nzvimbo tabva mumusha imomo makazoenda anonzi sidi ari kunzi vice chair ndo ari kuti chairman ari kuti sabhuku ari mukomiti ndo vakazonyora matsamba mashure patakasvika churu chese chemang'andi isisu hapana tsamba yatakawana kana imwe chete asi matsamba yakaitirwa mumashure zvimwe chete zvavakaita gore rakapera vanhu vamang'andi kaseka netiketi kaseke takamusha iye hatina kumuona tiketi tanisa tamupa saka takabhadhira tiketi rake notenda mama chinhu chekutanga tinotanga tateera mutemo risati taita zvatiri kuita ndataura nyaya yekuparadzwa kwenharaunda yemusikanzwa yamukuramba uchiita munyorera tiketi umbi apa nyaya yekutemwa kwemiti nyaya yekuparadzwa kwenharaunda hatisi kusekererana kunyange mukanitsamwira zvinengei mangwana muchazofara kana miti yacho yapo nharaunda yaparara zvamuri kuziva imimi makomo ese engomakuri angaine miti yakawanda zvakadiyai yaindepi miti iyoyo kwenyu kutadzambozvibvunzawo kuti samweri ranga rakapfirira nhasundo rashama kudai nei sei mutadzazvibvunza mvura chaiyo manayira iri kuita kuti kunonga isimbonaya mashina mhoramba musingaite nzara yekushaya mvura mvura zhizha rino richitanga vanhu vakashumba maichema muchiti tiri kushayiwa mvura chii kunokwese kwainaya kwashumba kusinganayi mambo wangu ndikuzviitira mambo wangu nauya chikonzero chingoti dai kuda kuvaka chiti musha wangu handina sindakanya pamba pangu tinotevera mutemo pamba pako ipapo unofanira kupagara zviri maringe nemutemo pamba ndepako asi tiyera mutemo hatamboramba kuti pamba ndepenyisi pamba ndepako iwewe tiyera mutemo nharaunda ndeyedu tese chaunoita iweweka chinogona kuvhiringidza magariro emumwe kuzasuku izvozvo ndo zvatiri kuti ngativhurei maziso tizvingwarire tichengetedze nharaunda yedu inini kana emamonita akauya munomhaine zvichemoka ndinozvitsikidzira kuti ngazviitwe kana marega kudzibhadharaka ndouya ndichitera ndichitora ndega ngatiremekedzanei muutungamiriri hwemumusha tichengetedze nharaunda yedu nharaunda haisi yakunaka uye atongoriwo mumiririri wekuchengetedza nharaunda haisi yake nharaunda ndeyedu isusu vagari vemusha pamwe pacho ngatinzwei tsitsi nhasi uno ndimi vakuru vari mumusha imimi 20 years kubva pari nhasi uno chii chinenge chaamumusha vana vachazovei after 20 years tichiita zvatiri kuita izvo anenge amatambudziko ichi asi ini zvangu handite zvezvitina indite zvekurima ndatokanyora nemunhu ada kuvaka imba yake indite zvekurima nditopinda mumusika mune muriwo chinhu chekutanga mumusha menyu hamuna sabhuku ari mere sabhuku mwaka unowe watiri sabhuku haasati agadzwa asi chinzwai zvinotaura mutemo manje anoziva kuti sabhuku mushando wehurumende munoziva saka munhu akanyora tsamba iyi haana kodzero yekunyora tsamba iyi nekuti munhu yari kuita basa rehurumende raasina kutumwa aya ndatuwirirane ane kodzero yekunyora tsamba iyi here munhu komiti ndo yakanyora aiwaka komiti inoya kana zvadii no once tangobvisa sabhuku achinzi afa komiti inobva yamira kushanda komiti iripo nekuda kwasabhuku kana zvadai zvoreva kuti mumusha menyu kana musina sabhuku murifanira kutanga maenda kwavashumba kana kuti kwamambo ndokuti zviri kuitika mumusha zvigamuchirike
Munhu anoshanda mumusha anenge akagadzwa nemutemo wehurumende kana kuti nemutemo wekanzuru. Kunaka ari kushanda mumusha menyu sebasa raakapiwa nekanzuru. Handizvo? Saka uyu azonyora tsamba iyi anyora tsamba iyi akamira sani. Komiti yemumusha yange iri yasabu. Aiwa zve tikuramba tichidzokera ndata havana simba rezvavari kunyora izvo. Vanokonzeresa disorder mumusha. Hatina komiti inoshanda isina sabhuku wacho. Kusara kwokunge headman vati temporary arrangement. Ndati kana pasina sabhuku mumusha, zvichemo zvomumusha zvinoenda kuna headman kana kuna mambo. Saka hatina komiti yemumusha inoita basa iri. Pasina makomitis maviri kwawo. Zvaakuitika tsamba idzi maakuzotsigadzirisa mushure mekunge mamonita vaya kuzokusungai. Chii chinofanira kutanga kuitwa? Itsamba ndakanga ndatogadzirisa mabhongwe. Pandakatotaura itakaya vashumba ini. Ndakati zvinhu zvakaita sekukanywa kwezvidhina inotangira pana sabhuku. Ndokunge paina sabhuku akagadzwa. Yoenda kuna headman. Yoya kuna mambo. Kana yakadhindwa naheadman handizvirambi. But dambudziko nderekuti munhu anyora wacho ndiani? Anyora ndiani? Unogona kutuma madzimai venyu kunyora tsamba indinodhindisa kwaashumba. Ashumba wacho wakambopauya here kuzopaona pano? Pamba pangu andobasa. Wakapauya here kuzopaona pano panokanywa zvidhina? Kusvika patirukanyira vasati vasvika zvavasi paziva pamba pangu andobasa. Ndoyazokuripisa mombe pamuti wegogo wada ukaisa wada kupisa zvidhina zvako. Mombe muti wega wega mombe. Kamuti wandikuteerera. Mupei tiketi rake. Adina Ben, pizza for number. Muruita rini? Muruita dari muapa ujiri muapa. Regande try. Anofana kubhadhara musi 10 Vanas kusvika 10 July. Is 7 within 7 days under the same 10. Unobhadhara musi wapiwa muapo wa date ra 31. Ndira mura wangu pana pandowandotezera. Saka muapo wapo wa 31 ndokuzokusa 31 July. Kumbira phone number. Ana mai sim kaya mremu. 1 2 3 sim kaya mremu. Ngamira nyanda kutokumbira mu village imomo. Maita hondo isingaperi. Ndofunga tafadzwa ndonyanga idatora kuti vamwe vachinja vasati vauya. Vamwe natine masi tine kutasa kwatakaita pane vaviri kozoita vazhinji tikutononyorera vane matsamba eYS saka ndakatanga ndaenda kuna headman. Kunoti matsamba amakadhinda yese mwenda mberi. Ashandi uyezve haana inonzi rehabilitation plan. Gombero richavharwa sei saka iri invalid kwatiri. Uyezve mukunyeberwa nekomiti yekwang'andu iri kuuya ichikunyepera ende atari komiti iri kukunyepera havasi kushanda namonita wemo ende iri kuvanyepera ndo yakaenda kunoita izvi mashure munge tasvika saka ndakuenda kunovabata vese vari kuuya kuno nekuwanda kwavo vari kuuya handisi kuvasiya ndo nyaya ingaita kuchemwa namukoma Tafadzwa kunzi vamwe havasi kuuya sei vari kuuya vese zvekutoti vamwe vaina takutorwiswa nezuro ndakatenge ndakutorwiswa nezuro nenyaya yekuenda kwandakaita kunobata ava pamashops pashumba zvoti nyaya ndikutenda kukwanisisa ripoti ndichikuda muno kana makusvika pakurwiza emamonita tomisa zvese zvokwenya zvidhina nyangwe zvowakadzimba dzenyu dzacho tomisa mweina unotenga zvidhina kuwirudhe kozi hamuchaziva zvokuti munoenda nevakadzi venyu kuti wayozobva achiti chii chatiri kuita muno matisi kuchengetedza nharaunda yedu Aiwe hanzvadzi dzavo. Nharaunda yatiri kuchengetedza nharaunda yani yatiri kuchengetedza? Tiri kuchengetedza nharaunda yedu mazvinzwa. Kana tichichengetedza chinhu chedu tofanira kuita shanje nacho kuti tichichengetedze. Kwete kuti tiri kuita shanje dzekuti ngatichengetedzei musha wedu mumwe rototi chii? Kana nharaunda yafa zvodi nhasi tikutora zvokuti mombe hadzisina kana mvura dzodi mombe dzese dzofa. Chikumbiro mukuru chikumbiro chekuti
kangaidzike vamwe vacho vakusaziva zvino manje tikange tazomiswa kuvakadzimba manje zvinenge zvaomerwa isusu kuitu ana vanenge vasina ndati kana makuita attitude yakadai ndendomisa kukanyiwa zvidhina kwese mumusha handika moita zvidhina zvokunotenga nekuti chinhu chekutanga miti yacho yekuti mupisa zvidhina hapana ende ichocho ichokwadi chipachena chena chekuti iwo hauna kana chokuti unoramba handizvo saka chikuti ngatiedzei kushandisa zvinhu zvatinazvo zvine mwero tichiziva kuti kuna mangwana but motanga kuchibhonga mukubhonga ndopandaperera ipapo ngatizadzikise zvotaurwa izvo izowana nguva yekudedzai kunazai kumabhuku enyu ikoko kuti angokudzidzisai musha wese handiti zviripo zvofanira kutedzerwa nokuita kana muda kuita zvinhu zvipi izvo muzvite zvipamutemo tambai naye musamurwisa akufundzisei mutemo ende makarwisa ema marwisa tese What's in the box and the phone? Namaste,